Zita rangu ni Chief Shumba Wenje. Today ndiri kwaRisape kwandaita a visit yekuuya kuzoona mai Ngoni naNgoni vanova amai vebaba vanobika sadza vari kungotaurwa nezvavo. Kanzi yaita jowe chowe, bata murefu bata mupfupi bata mukobvu bata mutete parufu kuchinhoi, asi baba vari kupomerwa mhosva yekunzi waba foni parufu. Saka vanhu paFacebook baba musashandiswe musaitiswe ndoadvise ndoda kukupai ini panapa ndichakupai $200 asi mukaona umwe munhu ada kukubatsirai futi rambai kutorwa mapikicha. Baba vesadza havana kumbotorerwa mukadzi naTezvara. Ndakaenda apo ndikazvionera ndega ende mukadzi wavo haagari naTezvara, anotogara kwaRisape mutauni kwakatosiyana nekunotogara waTezvara vachona. Ari kuzvitamburirawo zvake. Munhu akadzidza akadzamara atozongorwadziwa nekusiyiwa nemwana umwe chete, akaremara akabva atango hake kutochengetawo vamwe vana vane urema 10 akazvimiririra ega. Teachkach MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundudza, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifamira. Halo makadiko muri yeZimbabwe kumativi mana enyika kwese kwamuri. Zita ndinonzi DJ T1, tiri pano pa Teachkach MTV apo patinobatawo nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. So zuva ranhasi pane nyaya yatanzwa iri kudai kutenderera padande mutande resocial media, iri kunzi iyo baba vaya vekubika sadza vamwe vari kutaura kuti wakoromora, zvikanzi yaita jowe chowe, bata murefu bata mupfupi bata mukobvu bata mutete parufu kuchinhoi, asi baba vari kupomerwa mhosva yekunzi waba foni parufu. Ndo shoko rinosuwisa ratatambira zuva ranhasi. Mufunge tinozviziva kuti soko rakadaro harisi soko rakanaka, nekuda kwekuti tikatarisa kuna baba ava vekubika sadza ava wenge vari kubatsirwa nevanhu vakawanda. Pane vanhu vakawanda vakavaona vakanzwa tsitsi vakatanga kuvabatsira, saka vanhu vachizonzwa mashoko akadai handioni sekunge vanhu vaya zvinovaitira zvakanaka. Asi munhu ake anenge achida kubatsira, handifungi kuti zvingaite dambudziko kuti munhu azosangana nedambudziko rakadai. Ko munhuka zvivira vanhu, munhu anongowirwa nematambudziko akasiyana-siyana, munhu ndewenyama, saka ndo zvazvitori. Wenge wachitaura parufu apa, ndakwanisa kunzwa live yenge ichiitwa ini naTete Olinda pa live pa Facebook pavo, wachitaurawo nevamwe wenge varipo parufu ipapo. Vamwe wenge varipo parufu apa matsanangudziro wenge wachiita, wenge wachitaura kuti baba ava wabva kuHarare vaine mumwe mukadzi wenge ainaye. Saka time wasvika parufu apa, ameno kuti zvinhu zvacho hanzi hazvisi kunyatsa kunzwisisika kuti zvafamba sei, because munhu wavari kunzi wabira foni ndiye munhu wabva naye kuHarare. Chiri kundishupa futi panyaya iyoyo, zviri kunzi mukadzi wacho yeye vari kunzi waba foni yake, zviri kunzi iye mukadzi yeye ari kuziva futi password yababa ava. Saka nyaya yacho pane venge vachimbotaura naTete Olinda palive pandanzwa inini, havanawo futi rizere rakanyatsa kukwana. Asi pawabatwa baba waka paita jowe chowe. Munoziva parufu kana zvichinzi munhu aba foni, vanhu vanenge vakaungana kudhara, unoitwa kanyama. Vamwe wakati ngarohwe, vamwe wakati rohwai munhu, andofunga mambama atomborohwa ipapo. Saka nyaya iyi zviri kunzi baba wazotakurwa, pane umwe azowatakura nemotokari kwawaenda kuenda nawo kupolisi. Saka baba
nemukadzi iyeye wabva waendeswa kupolisi. Saka tichazonyatsa kunzwa umbo huzere baba wabva kupolisi, tanyatsa kunzwa kuti zvakamira sei. Waba zvechokwadi here kana kuti igemu ragadzirwa, because vamwe vari kunyatsotaura kuti vanhu vari kuzivana. Mubvunzo wobva wazoti wangabve here kuHarare kundouya kuita drama parufu rwevanhu, chero kunyange engere hama yawo, asi wangabve here kuHarare nemudzimai yeye kuenda kundoita drama parufu. Munoziva kana uchinge wamunhu wevanhu ka zvinenge zvakaoma, ukangoita kamistake kudai so isu vakomana vemedia tinenge takamirira tinotokukandai pamhepo. Saka kana uchinge utori munhu wevanhu wakuda kutotanga kutoona kuti uri kufamba sei, uri kufamba negwara rakanaka here, bhozi chese chawaita vanhu vakatarisa ka. Vamwe ndo vanenge vachigadzirawo nyaya dzavo dzekunyepa, vamwe vachidai. Saka nyaya yacho iyoyi haina kuita zvakanaka. Tombodzokera kumashure uko, baba ivava futi vari kunzi pakafamba karinyere kupe kekunzi baba wakasiya mudzimai. Zita rangu ndinonzi Chief Shumba Wenje. Today ndiri kwaRusape kwandaita a visit yekuuya kuzoona mai Ngoni naNgoni vanova amai vebaba vanobika sadza vari kungotaurwa nezvavo. Saka ndaita pay visit kuti ndiende ndizovaona, ndo ava ndokumbira kuti vanga vachida kuti vambotaurawo nemiwo. Makadi yenyu ichokwadi kuti ndini mai vaNgoni, ndinonzi Rumbidzai Chikwava, uyu anonzi Ngoni Dzashe Chikwava. Ngoni Dzashe anorarama neurema chokwadi. Akatanga kurwara ane makore 4, akatadza kuona, kunzwa kutaura nekufamba. Asi akazoti akachiimprove kusvika iye nesvika Tavere asati akagona kutaura, ari epileptic. Toileting yake isati yanyasa kuita, tichiri pakudzidzisana kuti zvive zvinoita zvakanaka. Ndaona dambudziko iri, inini ndakaona zvakakosha kuti ndisaramba ndakaribata dambudziko iri ndiri ndega, asi kuti ndakaextendawo ruoko rwangu kune vamwe vanamai vane vana vakadai, tikavatora kuti tinge tinavo kuita kuti ivo vakwanisawo kuenda kubasa. Nokuti ndakatotadzawo kuenda kubasa, nditori economist, but zvese zvakashayiwa basa nokuda kweurwere hwemwana, nokuti unenge uchifanira kunge uri pamwana. Saka ndakaona zvakakosha kuti ndikwanise kuempower the next mother ane same situation, kuti akwanise kuti aende kubasa asungunuke. Saka tinotora vana vane cerebral palsy, autism neDown syndrome, patinenge tinovapa functional literacy kuti vakwanise kulive in independent life. Tine vana vane cerebral palsy, autism neDown syndrome. Ndiri kuchengeta vana vanosvika 10 vatinenge tinavo like on a daily basis. But zviri kuitikawo musocial media wezviri kufamba, handina hangu ruzivo nazvo kuti zvakamira sei. Rumors yakafamba zvikanzi baba kuti wazosiyana nemukadzi wakaparadzana nekuda kwekuti wakabereka mwana ari chirema, wachibva waramba mukadzi wakati inini handingagari nemukadzi ane mwana akaremara, karinyere kupewo kaifambako. Saka so tine mimwe mibvunzo isina mhinduro, isina munhu ari kuipindura. Handiti muri kuzviona, baba vari kufandwa nevanhu, vari kubatsirwa. Kubatsira munhu hakuna kumboshata, kwakanaka, ende tinotenda Mwari, tichitendawo zvakare kune vari kuvabatsira. Alright, mudzimai awakasiya, baba vane mwana uyu ari kurarama neurema. So Chief Shumba Wenje tiri musango akabuda achitaura kuti inini ndashanyira amai mukadzi wababa ava kumarondera. Situation yandakaona pana amai wavo yenge sina kumira zvakanaka. Zvechokwadi mwana ariko anorarama neurema. Handitika ko mubvunzo wangu unoti nini? Alright, kune vanhu vari kubatsira, makamboitawo here tsvagiridzo yekubatsirawo
mwana wababa ava ari kurarama neurema, baba vanobika sadzawo. Muri kubatsira munhu ari kufamba ane pfungwa dzakakwana, ane makumbo akakwana, ane zvese zviri normal. Asvika baba ava pane zvese zvamuri kuvabatsira, wari kurangarira here mudzimai ari kumashure uku? Nekuti kana munhu uchibatsira, chimbofukunurai nyaya, mumbofukunura kuti life yake yakamira sei, ari kumborarama sei. Ndo dzimwe nyaya dzinotanga kutsvagwa idzodzo. Indaiona kunge fanika vanhu vaibatsira zvinge zvakakosha kuti mubatsirewo amai ava vari kuchengeta mwana. Because muhurukuro dzavakaita naChief Shumba wenje tiri musango, amai ava, mukadzi wababa ava vanobika sadza, wekubika sadza papa muHarare, wari kutotaura kuti wakatosiyana nababa avo. Havasitori pamwe chete zvamuchose. Asi baba avo mukutaura kwavo vanotaura kuti tiri pamwe chete, but takangoparadzana kuti umwe ari kugara uku, umwe ari kugara uku. Hakuna vanhu vanoparadzana nenzira dzakadaro kuti umwe anogara uku, umwe anogara uku, woti hanzi tiri pamwe chete. Hapasisina rudo apo. Ende baba ava havasi kuchengeta mwanawo. Amai vacho umwe wachitaura naChief Shumba waitotaura kuti inini ndakazoona kuti alright, ini ndine mwana anorarama neurema. Zviri nani ndichitorawo vamwe vana vanorarama neurema nditovachengete zvangu. Muri kuona, wakanzwawo tsitsi kwakutotorawo vanavo kwakutanga kuvachengeta. Kose nyika tanzwa zvinhu zvakadai, tiri kuda kubatsira. Tadii kundobatsirawo nhereradzo iwo vari kuraramawo neurema ivavo, tichitengawo mauche, vanoda kudya, vanoda chikafu, vanoda chii, vanoda everything. Asi nhasi tiri kuti takarasima kuita GoFund yekubatsira munhu ane makumbo 4. Anitoziva kuti ndikaenda kundobika sadza muHarare ndinoita mari. Ko uyo asingagone kufamba, ari kuchengeta zvirema, wasingakwanise kufamba, chikafu chacho chekuwapa ari kuchiwana kupi? Kana pachinge pabuda pakadaro, tinofanira kuitawo mwoyo wetsitsika, toenda tondomubatsira. Vanhu vakatanga kutaura zvakawanda, Chief Shumba kuda kutsvaga nyaya, zvazodai. But Chief Shumba haana kumboshaisha. Munhu aida kutonyatsa kutoverifyawo, kunyatsa kunzwisisa kuti tiri kungonzwa kuti baba ava wengu aine mukadzi wacho ari kupi? Mukadzi wacho ari kumarondera. Ari kugara sei? Ane mwana ari kurarama neurema. Chikafu chacho ari kuchiwana kupi? Chekupa mwana yeye. Asi nhasi takarasima nemunhu anofamba ane makumbo. Nhasi ndiye ari kunzi uyo aba foni parufu. Bruno akambobuda achitaura akati uyai ndikupei iwo mari yandinayo baba. Zvinge zvisina kushata. Baba waye wakaramba ukati ndasvika kuna Bruno ada kundipa $100. Maswera sei guys, ndauya nababa, munzi baba nje Chikwava. Ndauya nababa Chikwava. Baba Chikwava ndo vaibika mutauni here, nemareasons avaibikira mutauni ndo vanomaziva. Ingave ndo business ravaiita rekubikira mutauni. Zvino zvakazoita kuti baba ava vazotorwa mavhidhiyo. So ndaona paFacebook kuti vanhu vepafacebook vakutotsvaga content nababa ava, vakutotora mapicture nababa ava, vamwe vakutodii, vamwe vakutoti baba uyai mudii, baba uyai mudii, baba tinoda kukubatsirai, tinoda kudii. But ndatozonoti inini baba vanhu vari kukuitirai rudo paFacebook, zvinhu zvakanaka zvipi izvozvo. Asi baba vati zvoni ini handizivi zveFacebook ende handidi zvepaFacebook, handidi zvekupostwa. Vanhu vada kundibatsira ngavandifonere kana kuti vanonditsvaga kumba kwangu uro ndinouya pavanenge vari zviri off camera. Ndo zvakataura baba. One of mwana wababa ndo vakandifonera vakati zvoni mukoma Bruno ndimuri paFacebook, tokumbira kuti mutisvitsire kumhuri yeZimbabwe kuti nhamo tinayo yedu, asi musaposti baba wedu paFacebook zvisina zvatisiri kubvumirana nazvo. Ndizvo baba? Baba vari kuti havadi kupostwa. Kana iwe munhu, kana paine munhu ada kubatsira baba, ungada kuvapa 100 kana 10,000 kana 200 kana 500, batsirai baba zviri off camera. Kune vamwe vanhu vakutotsvaga content zvakafanana nepicture ranezuro rakatrenda riya rina anonzi adopted son, anonzi adopted son, adopted or adopted son. Hanzi baba vari kutora dzoni akangonditora picture, akangonditi baba tokumbirotorwa picture, hanzi handina mvura ndati ndasikatozivi kuti achandiposta. I'm being surprised kuti ari kundiposta. Musade kutsvaga mari nevanhu vamunenge maona vari pasocial media vanenge vachitawo zvinhu zvekutsvaga raramo, kana kuda kutora advantage yababa nekuti havazivi
zvepafacebook. Kana tichida kubatsira vanhu vepafi ngatibatsire zvinhu zviri off camera. Ndozoti kunonhora kwawanda vachabvunza kuti ko Bruno iwewe ukutoitawo content wani. Inini baba ndavakumbira ende ndakakumbirwa nemwana wababa kuti ndisvitse nyaya iyi kwamuri kuti musashandise baba muchitora mapicture muchida kuita content muchida kuwana mari imimi monetization yekufacebook. Kana maiwana monetization yacho moiba futi murini. Saka vanhu pafacebook baba musashandiswe musaitiswe. Ndo advice ndida kukupai. Inini pana pandichakupai $200. Asi mukaona umwe munhu ada kukubatsirai futi rambai kutorwa mapicture. Varamba tikazongonzwa karinyere kupeke kuti Bruno akupopotawo akati maida kuti ndikupei mari munhu totsara mari ndeyenyere. Ende for sure mari kana uchipiwa mari kautsarudze kuti ihombe here kana kuti idiki. I10 cents here kana kuti 20 cents. Kuti ari kunditsvinyira ari kundipa 10 cents. Kupiwa munhu anenge apa nechido. Saka iyo kana uchinge wakurambawo. Ameno guys, inyaya dziri kungotenderera pamadande mutande social media. Asi inini kuside rangu randiri ndire kuti guys, kune vanhu vari kubatsira baba unobika sadza. Ko mudzimai wacho muri kumuona here? Amai vacho muri kuvaona here kuti vari kuchengeta mwana ari kurarama nehurema? Baba va mari dzese dzamuri kuvafanda idzi dzamuri kuvabatsira idzi, wachaenda here kurangarira mwana uyu? Ameno. Ndo nyaya ndenge ndakakubatiraiwo nhasi kungoonesana meno kuti mimi muri kuzviona sei. Nhasi baba waya futi wari kunzi wakoromora wabafoni chowe ameno dande mutande resocial media wana wamirika kukanda mafotos ari kufamba wari mumotokari watorwa nepolisi wadi batsirai iwo ava mai avo, batsirai iwo mai vacho kana muchida kubatsira. Uyu munhu arikutofamba atori normal, chimbotsvaga iwo background mukadzi wake ari kupi. Zviri kutobuda pachena kuti ane mwana ari kurarama nehurema. Nhasi uri akunzi abafoni mari yacho mukamupa achaisa kupi? Achaenda here nemari? Murumbo kutaurawo naye here muchimubvunzawo kune vari kubatsira vari padhuze naye kuti wamudhara tiri kukupaiwo mari but pamari iri kufandwa nevanhu muri kurangarirawo here kuti mune mudzimai wamakaparadzana naye? Kuparadzana hakuna kushata but wanakawa wanoda kuchengetwa. Pabva paita mwana ari kurarama nehurema ndo pane nyaya. Saka tiri kuti guys, ndo nyaya iri kungotendererawo ndo zvaitika nhasi. Saka pakashata. Babawo watori maoko emapurisa nenyaya yefoni. Hakuna chikudo chakadaro chekuti hanzi vanhu vanotamba parufu wachinda wabira na foni wadai. Pane zvaitika zviri kuseri zvisiri kunyatsa kubuda pachena. Kune wengu achitaura na tete Olinda, wengu achitaura wanika ruzivo wachita sekunge wasina karuzivo, but chokwadi chaicho chichanyatsa kubuda zvacho. Saka so thank you very much guys. Ipfungwa dzangu kana kachinge karike kutanga kusvika pano pa Teachkach MTV, tinokumbira kuti aiwaka musakangana kusiya subscriber YouTube channel yenyu kuitira kuti patinokupaiwa dzimwe nyaya munosangana nadzo musakangana kupfanya kapero ako ndo kanoita kuti patinokanda chinopisa munokasika kuyeuchidzwa. So thank you very much. Ngatisangane zvedu muzvikamu zvinotevera. Ndo nyaya ndenge ndakangobatawo zuva ranhasi, ndo pfungwa dzinenge ndinadzo. Amene pfungwa dzako iwewe ngatisangane mucomment section mazvita. Teachkach MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda pa YouTube channel yedu Teachkach MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifamira.